Uroi tinosangana zvekare muchirongwa chedu tsika dzevatema. Vazhinji vedu tinoda kumirira kuti titange tatenga ndege kuti tigowana kutenda vadzimu. Vazhinji vedu tinoda kumirira kuti titange tavaka imba inotyisa kuti tigowana kutenda vadzimu. Vazhinji vedu takamirira kuti tiite mari yakawandisisa kuti tigotenda vadzimu. Nhaurwa yekutenda vadzimu inofamba sei? Kana tichitaura nenhaurwa yekutenda, kana muri muupenyu hwatinorarama, chero ukapfuura nepane mumwe musha ukapiwa mvura yekunwa, unongoti tatenda. Chivanhu chedu chinotitaurira kuti hazvinei kuti wapiwa zvisina kuwanda sei, unongoti tatenda. Nhaurwa yekutenda inhaurwa iri muchivanhu chedu, inhaurwa iri mukati mematare edu. Hatifanirwe kuve tiri vanhu vanomirira kuti tiwane zvikuru kuti tiwane kutenda vadzimu. Chatinofanirwa kutanga kuziva ndechekuti makomborero anotangira pasi achingokwira achikwira achikura, ndizvo zvinoita makomborero. Saka patinotanga kupiwa zvinhu zvatingati zvidiki, tine kodzero yokutenda vadzimu vedu pane zvavanenge vatipa izvozvo. Hatifanirwi kumirira kuti tizopiwa zvikuru isu tisingakwanisi kutenda muzvishoma zvatinenge tawana. Kana tichinge tawana zvishoma zvatawana izvozvo, tinofanirwa kuve tichitenda vadzimu nezvavanenge vatipa izvozvo. Makare kare madzitateguru edu aenda kunovhima. Vaiti kana vapinda musango, hazvinei kuti vabaya mhuka yakaita sei, pamwe vaitoshaya, asi vaidzoka vachiti masango haatukwi, masango haatukwi. Musatuka masango. Ungava wawana, ungava washaya, hautuki masango. Vamwe vaizoti charakupa tenda, mangwana uchapiwa zvimwe. Chero ukapiwa zvishoma nhasi, unofanirwa kutenda mangwana ugopiwa zvimwe. Haungatarisiri kuwana zvakawandisisa iwe uchitadza kutenda pazvishoma zvaunenge wawana. Mukutenda muzvishoma zvatinenge tawana ndiko mukupiwa zvinenge zvakawandisisawo mangwana. Regai nditaure nevanoenda vachiita mibato yavo yemaoko mukati meupenyu hwenyu. Unogona kubuda ukanowana zvisingakugutsi. Wabuda uchinotengesa zvauri kutengesa, hazvina kutemba zvinokugutsa. Wadzoka mukati memba, unotora makwati yaunenge wawana iwawo. Mashoma sei mari yaunenge wawana iyoyo, woisa mundiro, wokanda fodya uchitenda vari nyika dzimu, maita nezvamatipa, tanga taenda kunoshava. Ndizvo zvatawana izvi, mangwana mutipewo pakuru. Ndipo pane mongo wesuccess, ndipo pane hwaro hwemakomborero. Makomborero anowedzera kuburikidza nokutenda kwatinoita. Tinodzidzisa vana vedu kutenda. Chero mwana ukamuvigira chinhu chidiki sei akatenda, mangwana unoita manyawi okuuya nechinhu chikuru kwaari, nokuti unoziva kuti mwana uyu mwana anotenda. Hakuna mwana anonyangadza kupfuura mwana asingatendi. Mwana anoti chero chawamuitira hauoni kunaka kwacho, unoita sekuti hapana chaunenge waita. Tiri kutaura nhaurwa yekutenda kuti kana isu tichinyangadzwa nevana vedu vasingatendi, ko midzimu chero ikatiitira chidiki chakaita sei tikasatenda, inonzwawo sei? Midzimu, vadzimu vanosvika pakugarawo, pakupeta maoko, nekuti isu hatigoni kutenda.
ndiri kutaura ndichiti kutenda chinhu chikuru. Haikona kutenda kuti waitirwa pakuru chete. Tinotanga kutenda muzvinhu zvidiki diki, zvishoma shoma zvatinenge tichiwana izvozvo, ndiko kuti mangwana midzimu ite manyawi itipe pakuru. Saka kana uchiona upenyu hwako, tingati pachirungu huri stagnant, wakangomira panzvimbo imwe chete, hausi kukwirira, pamwe hausi kudzikira hako, pamwe uri kutodzikira, chimbotarisa nhaurwa yekutenda vadzimu kuti uri kuifambisa sei. Gore richinopera, vadzimu vanoda kuitirwawo mukombe wokutenda. Makatifambisa gore rino, takawanawo zvakati nezvakati nezvakati. Mungava mumadhorobha matiri, pamwe hatikwanisi kubika doro, tinongokwanisawo kunotenga doro, asi riri rekutenda, tichitenda vadzimu vedu kuti tagara pano tatenga masikadhi chaiwo chaiwo aya, tichitaura tatenga doro rechirungu iri. Tiri kuda kukutenda munezvo, hatisi kupira naro, nokuti pamwe hatikapiri naro, asi tiri kutaura navo kuti taita mutambo uyu kuri kukutendai. Patiri pano pakamanika, hatikwanisi kuve tichibika doro. Ini musenzekete wangu wokubika doro pano neapo, ndichitenda vadzimu vangu, ndichikoka hama neshamwari, tichiuya tichimwa, ndichipira. Kana uchinge uri pakasununguka, musenzekete wako, kamwe pagore wobika doro rekutenda. Pamwe tinogona kungotenda vadzimu vedu nefodya, tichikanda pasi mundiro, mari makwata tawana, ngative nendiro yedanda yekuti kana tabva kunoshava, kana tichinge tabata zvatenge tabata mumaoko, tinouya tisisa mundiro tichitenda. Vamwe vangati mapei chaiwo atinohora, mari dzatinotambira kwatinoshanda. Kana tichinge taitora, zvakakosha kuti tinge tichisa mundiro tichitenda vadzimu vedu kuti ndipo patawanapa. Tinoda kuti tishandisewo zvine njere mukati, mutitungamirire. Makamboona kuti pamabasa munoshanda mune pei imwe chete, munoshanda basa rimwe chete, pamwe mhuri dzedu dzakada kufanana, asi mumwe munhu ari kukwirira muupenyu hwake, ari kuita zvinoshamisa muupenyu hwake, anokwanisa kuisa mari yake mundiro achitenda vadzimu nokukumbira kutungamirirwa nevadzimu pazvishoma izvozvo zvaanowana, achipiwa njere yekuti awane zvinhu zvakakwirira zvokuti vanhu vanoshamisika. Vamwe vagoti munhu uyu akaromba. Hazvidi kuromba, zvinoda kuziva mashandiro anoita vadzimu, zvinoda kugona kutenda mune zvatinenge tichiwana. Ingava mari yatinotambira chaiyo, inoda kuti tiitende kuvadzimu, tichiisa mundiro kuti vatitungamirire, tiishandise zvine njere. Tinoona zvinhu zvedu zvichivhurika, tichipiwa pamwe atingati mabusiness ideas, chero ringava bhizimusi ratenge tinaro, tinorikumikidza kuvadzimu kuti ribudirire. Tichipiwa zvishoma zvinenge zvichibuda mubhizimusi redu, tinoisa mundiro tichitenda vadzimu vedu, tichikanda fodya tichitenda vadzimu vedu. Tinoda kuti zvinhu zvedu zvizaruke. Foundation yemakomborero yekuti tirambe tichikomborerwa, tichipiwa zvinhu zvikuru, inobva pakutenda. Ndatenda. Ndini sekuru wenyu, Sekuru Makona, umqambisi, the African teacher. Ndatenda.